Bata wakadaro atotsi tata murandande atotsi tata murarekeni andonzi TJT1 radio driver class 1 pamukwakwa ndando simu zapanapa mwanasikana na chimandara Queen P Karongwe akubva padamba refraka nziro Yambiro 2023 production mwanamtara atotsi tata mureke tovhura mapombi woko Mwani mudzimai akazvimiririra anoshapura anozvambura anorova sungura upenyu hwakaoma wasikana bata masoko dzekushandisa maoko inzwa kufuma shungu wanamai inzwa dzekushandisa maoko zvinoita vamwe ndaita kundokachachura ndaita kundokanombura mwanamtara akari kanzwisa 2023 production Queen P Karongwe mudzimai akazvimiririra sungura kufuma shungu wasikana dzekushandisa maoko kufuma shungu wasikana bata wakadaro dzekushandisa maoko vamwe ndo vanoenda kung'anga vachindotora zvikwambo vachindotora makona ekuda budiriro ekuda kupfuma mhedzisiro yacho mopedza dzinza vamwe ndo vanorima nemusana ameno ikoko wakomanaka shandisa maoko zvinoita vanhu kupfuma ishungu mwanamtara zvinoita chete shandisa maoko shandisa brain budiriro yako iriko musarase tariro nemamiriro ezvinhu kuti zvakadai zvikadai shandisa maoko unobudirira vamwe vari kumbobudirira seiko iwe ndiwo wakaita sei unotadza kubudirira usarase tariro kambo kakanzi Yambiro title track ndoyandandochachura Queen P Karongwe 2023 production todzitata murareke wokoyu ipapo inzwa apari seiko pa South Africa zviri kutobida zviri kuendeka pa Mamelodi Cape Town zviri kundodi kundosvika ku New Town tinorira tichita kudai hokoyo andidzori tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso ndinochirova chinhu ichi mani Queen P Karongwe 2023 production damba refu itsvaitsva mufunge ndauya naro Yambiro kufuma ishungu vadikani shandisa maoko pari seiko pa paid bridge pangundu zviri kuchobidere muri seiko mumasvingo Chaziri West pari seiko pamucheke rengi zviri kuendeka ere parucheko pari seiko pazvishawani pamandava pamagirazi zviri kundodini pari seiko pachifu mutara muri ere ndiri kufamba nechimhandara icho show them bata wakadaro apari seiko pakuta reHarare apari seiko pabudiriro dziwaraseka Cranfield zviri kuendeka ere ndonzi TJT1 radio driver ndochishapura wakambonakirwa nemusic kumwe munhu ari kudya yogurt unzwa gotsi kuti ko yanakidza nefenyuro tai driver tachinja magiya icho bata